Hello guys, hello guys, hello guys, hello. Yeah, come through. Hatite chila mashuku naika. Tuta chila mashanje guys. Mashanje pa zimba. Tiri pa zimba mashanje ya guys. Apana kana plastic na yamati janga makande mashanje guys. Tikudya mashanje guys. Ha? Kuita kufane mashanje mai mwana. Kuita kufane ne mashuku. Kuita kufane ne mashuku mai mwana. Ndofire yona mashuku. Yes kani husband BMK. Uri say ko husband yangu BMK. Fili say. Guys, mashuku haya. Pamela Tegamande mashuku guys. Iyo ifirita ina kuti zvitlise dasina ngobaenda sangana nango ndachingo vhura mva chango baika ndikati kuya kune zvinhu zvakadairika ndipopindawo mugaba imomo ndimbona ndimbopinda mugaba iro rimufirita ini ndimbona kuti zviri kuikudiko nefritai kwai kudiko zvino ndikuona kunge ndiri mudisco light kunge zvikutenderera kunge zvikuita sei amen. Guys, mashuku ari kunakayo. Nota kutenga chiplastic changu guys. Chiplastic changu ichi. Kanda pedza mashuku angu ndonyatsa notenga mengo dzangu. Ndozotenga mengo dzangu guys. Ndonyatsoti dzigarira pasi. Mambo na mashuku angu basaiti. Kuhusu sewa tifarita kuti ndikavhura pandurumwa nembwa kai. Kuda mhepo. Akanibesa mashuku angu basaiti. Mbotaura nemi. Mamukaseko vasikana, mamukaseko guys. Aiwa nasi mufirita mundu mandichori imomo. Ndigare mugaba. Ganimboisawo firita ndindadi pamberi nefirita. Pamberi nefirita ko ndindadi. Right. Mamukaseko guys, gaindi kupe feedback ka. Ta delay ya mai mwana kuti tinde kuvana sitiri kuinda. Live dzenyu dziri kuya dzevanhu dziya. Cha delay sande chichichi guys. Ndamukira makusense enda ku city council kwai paperwork ye kuti tiwane panzvimbo pedu chichi zvinotobhadharwa mai mwana. Tambotonetsana. Ndichiti ko munogoti zvinhu zvecharity ndinova kubhadhara space kuti zvaita seta tombonetsana stereki kuma office uku. Zvikanzi ndo mutemo wedu chichi ndakutanga kuveregwa zvimwe zvakalazi zvinangana nebasa rose anomaona saka ndainda paperwork yandaita ndadi zvese zvaita ndaita paperwork yese inotoenda kuno from office to office ukabva kuenda ukobva kuenda kutenderedzwa mai mwana mumas office emugweri patheater paya right ndapedza ndanyoregwa pasi kachinda munobhadhara handiti hanzi muyone ndichauya nadzo Felix ndinoya nadzo bamnini zvikanzi chenda munobhadhara ku revenue kwachona mubhadhare mari yachona yoyo $20 yekuti tipuwe space idzodzo 4 hours atiri kuda. Ndainda paya ndanomira muline revenue riya mai mwana pasari gwa vanhu 2 kuti ndisvike mberi kwangu magesi ndobva adzima. Magesi ndobva adzima paya zvikanzi magesi ainda saka imbomudai panze timutipe 10 minutes timbomusa generator. Ndikatovabvunza ndikati generator munaro imi mune generator panapa imi
ringasimudze zvikanzi generator tinaro rakatoenzana nebuilding ino yese rikati heya tabuda tagara panze paimwana ndagara panze zvinokwana kuita awa generator richingonzi riri kumutswa maimwana ndikaenda ndikati naimi generator muri kuti rinokumutswa generator riri kumutswa kubva muhare riri kubva paiko generator iri zvikanzi ronetsa generator richona zvekunokuma 1 zvikanzi generator rinonetsa saka tiri kumbobwa naro bhizi maimwana apa pandakutangogara paya maimwana vanhu sivadzingwa ndofa unobhadhogwa mvura kunobhadhogwa zvanenge uchida bhadhara maretsen watinoti zilaini racho ranga rasvika kuindiri panumber 3 maimwana ndatogara panze paya vanhu vazara panditadzingwa kaibwira mogara panze jana tatangira mutswa tangu vanhu vangongana panze ndagara awa nehafu maimwana dololo ndikatiga ndimbobuda ndimboti titenderere munhu zvokusangana nevanhu mutauni handingodi handimaona kusangana ndo mahaiza kusangana necovid ndatirega nditenderera hangu pandipanda zofonera uyu bhururu wangu